DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mamuka say ndi comrade Chinogurei. Inini regai nditaure ndichiti kana chiti comrade ndi vanhu vanoziva kuti baba Chinogurei. Regai ndingotaura mashoko mashoma pamusoro pekunyeba kuri kuita vanhu, kunyeba kuri kuitwa nevanhu. Vanhu ndinokumbirisa zvikuru kuti kana vachitaura politics dai tichidzidza nokudziteerera politics ka handifungi kuti tairasika isusu. Panguva yakauya nyoka yemabhunu, zvakaita sokunge nyoka yemabhunu akutoda kutomutsa bato rake, kana kuti nyoka yemabhunu akutotonga nyika ino, kana kuti nyoka yemabhunu ratova rimwe bato. Zvakaita sokunge nyoka yemabhunu atova nepower kudarika Chiwenga, kana kuti atova nepower kudarika Geza, kana kuti atova nepower kudarika even iye Mnangagwa wacho chaiye. Zvokuti nyoka yemabhunu waiteta sokunge vanga vakutodarika vana Chamisa nemuromo nemuromo. Vanhu kana vachikambena vanotaura nenzira dzese dzavanokwanisa, kana vachishambadza bosi vavo, kana kuti komanda vavo, kana kuti leader vavo, vanotaura nenzira dzese. Tingatopera kutukana mumedia, vanhu vachitukirirana vachita sei vachita sei, asi paground vanhu vachikambenera munhu vavo. Sezviri kuitwa neZANU PF izvi. Mnangagwa haana kubvira wina maelection. Mnangagwa haasi kutonga zvinogutsa vanhu. Mnangagwa haasi kuita zvinhu zvinofadza nyika. Hapana development yaitwa naMnangagwa apa. Kunze kwekushanda nembavha nematsotsi, kunze kwekutoparadza nyika nekuponda nekuuraya vanhu vakawanda panguva yaapinda kutonga chete chete, pane vanhu makumi nemakumi aparara vanhu apera kufa nekuriga maelection. Vanhu vari puwa, vashandi vehurumende havasi kutambira mari, vashandi vehurumende vari kutambira nzungu dzenyemba, nzungu. Varimi vari kutengesa zvinhu nemari isina basa. Madriver aona nhamo murodhi mune mapurisa kutsvaga mari, mapurisa ari kusecha makombi marumu. Makambani chaivo chaivo, vana vevanhu, vasikana vevanhu, vakadzi vakuru vaona nhamo nekurepwa mumakambani umu kuti apinde basa. Waona nhamo varume kubhadhara mari kupeya mabhosi kuti wapinde basa. Kungava kukanzuru kuhurumende kwacho ikoko, vana Kembo Mohadhi vari kurepa vanhu zvamakaona vana Kembo Mohadhi vachirepa vanhu uku. Zvamakaona Mnangagwa achibhadhara vanhu vakabudisa vakarepa vanhu kuzuma vana mapfungwe kwachibuda mujeri. Zvamakaona Mnangagwa achibudisa mbavha vana maministers chii. Saka hapana utongi hungazoitwa naMnangagwa unonzi utongi hwaMnangagwa hwakanaka stereki, since aita paita development yakawanda. Madevelopment ekupedzisa macontract akanga asiya awambwa naMugabe hakureve kuti development yaitwa naMnangagwa. Kana muchitaita basa rakakura zvakafanana neparliament iyo, haina kuitwa naMnangagwa, nokuti ZANU iyo pachaizvo inodzoka itaurira vanhu paground kuti parliament yakavakwa nemaChina nerudo nekutenda Zimbabwe. Saka zvine chekuita neZANU papi, zvine chekuita neZANU papi naMnangagwa papi izvozvo. Ndo kunonzi kuvharwa kwamunenge muchiitwa paya. MaChina vakapuwa gold negold, matanzi nematanzi egold paya pakwakanikirinya pakaswapiwa gold paya, mamineral paya. Even zvese kuairport kuya hakuna cash in hand yakapuwa nyika yaChina paya. Asi kuti vanhu politics ka hamudzistudy, hamudziteeredze. Matsotsi vana ED, but mukaona vanhu vari kukambenera ED munotofungidzwa kuti chokwadi ED ari kuita zvinhu zvakanaka, chokwadi ari kugona. The same nekutukwa kunoitwa Chamisa. Vanhu vanotaura, vanhu veZANU ndo vari kutaura Chamisa akapuwa mari, but vanhu veopposition havasi vari kutaura Chamisa akapuwa mari.
vanhu vezanu PF vauya vachikambenera nyoka yemabhunu, vauya vachikambenera Geza, vauya vachikambenera Chiwenga, ndo vakatanga kunyomba Chamisa vachiti Chamisa imbwende, Chamisa itsotsi, Chamisa azodai. But vanhu veopposition havasiriwo vakatanga kunyomba. Vanhu vezanu ndo vakauya nehondo nepressure kuvanhu vanosapota Chamisa kuti vabatsirwe kutungamirira miromo yavo yekuti Chamisa akatengesa nyika. Vanhu zvakabva kuzanu zvese zvekuti Chamisa akapuhwa mari, mashoko ekuataka Chamisa, mashoko ekunyomba Chamisa, mashoko ekuzvidza opposition party kuti iparare. Vakaumba fazi vachida kuuraya opposition chikaramba. Vakaumba Poland vachida kuuraya opposition, support opposition chikutora support kuti batoba support ya Chamisa na Chamisa vacho chikaramba. Chamisa akati ndabuda musisi, vanhu vakaterana Chamisa kaenda kwavakaenda. Vanhu vaifunga kuti Chamisa zvabuda, vanhu vachasara vari kunana Ngonzorana naShabangu. Zvakaramba. Poland yanga yakaumbirwa kuda kukepicha nekumobilize mazana aChamisa nekuda kuzama kuti Chamisa ungadyira ukapinda muPoland. Voita zvavanga vakaronga kuintelligence dzavo. Dziadzi yanga iri intelligence waiziya. Imbondiudzai vana veZimbabwe kuti Poland makashandiswa mari dzakawanda, vana madhuku ashandisa kutsirepa Chamisa. Vana Ngonzorana naShabangu vari kuPoland. Poland zvayakanga ina ana madhuku, vana Ngonzora, vana naShabangu nana Rinda Masarira, yakabudisei Poland? Ndava mapato ese ekumatebeleni anga asipo muPoland aya. Changa chingori chikwata chana Rinda Masarira. Saka imbondiudzai kuti Poland yakabenefita chii mukati but kunze kwemotikari dzaipowa namadhuku, vana Ngonzora nezvikafu zvaidyiwa ikoko zvinodhura special food, nemahotera avaigara nedzimba dzavairenda. But chokwadi chiripo, imbondiudzai kuti Poland chinhu chayakabenefita kana kuti chinhu chakabudiswa nePoland muZimbabwe, kana kuti terms and condition magoals akabudiswa nePoland anga akagadzirwa Poland neZanu PF ndei. Ende chii chakazogadzirwa nePoland muZimbabwe chinhu chikanaka. Munhu avanga vakateya ndiChamisa, munhu avaitsvaga pesa apa ndiChamisa. Chamisa akaramba kupinda muPoland. Saka Chamisa, inzwai mhuri yeZimbabwe ndikutaurirei, ini baba Chinogurei, zvese mabhindauko ese ariitwa neZanu PF aya musambozviteverera. Izano rokuzama kudhiribhura Chamisa. Vanhu varambirira pana Chamisa senyuchi. Saka Zanu haisi kufara nezvinhu izvozvo. Zanu haisi kurara siku nesikadiri kutemeseka musoro. Inhema dzega dzikuitwa neZanu muZimbabwe. Teererai mashoko andiri kutaurira vana veZimbabwe. Senderai vana sekuru naana mbuya kumamisha, senderai vakomana nevasikana kumamisha nekumatowns nekumapurazi. Musateverera Zanu PF pamusoro paNelson Chamisa, yakabvira kare kumuronda. Yes, Chamisa ungagone kuita umgwende wekurongera mumaofisi, wekurongera papi, but uri kuronga hazvirei kuti Chamisa umgwende waita Chamisa chete ndewekuamba hondo. Noti kuti Chamisa bato rakafa, noti Chamisa haasi kuronga achienda mberi, asi kuti umgwende huripo ndewekuti ndikadai ndozouraya vana veZimbabwe. Ina ndikudeura ropa ndozouraya vana veZimbabwe. Ndikadai ndozoita mutungamiriri akashata. Ndikadai ndozodai. Saka pari kunzi nevanhu Chamisa aramba akanyarara inyaya yekuti pfungwa dzevanhu, kusanganisira inini baba Chinogurei, tiri kuti Chamisa ngaronge zvinoita kuti timutse hondo munyika. Chamisa ari kuti haiwa munourayisa vanhu, munokuwadzisa vanhu. Ndo pari kuzodzoka vanhu toti Chamisa waita mbwende, Chamisa vadzoka kumashure, Chamisa vaneta, but Chamisa une zvinhu zvaari kuita. Asi pfungwa dzedu isusu vana baba Chinogurei, isusu maZimbabwenzi, noti Zanu PF, noti isu masapota vaChamisa, tisu tanonokerwa nokuti nyika isununguke, tisu tanonokerwa nokuti zvese zvatiri kufunga isusu dai president vangofuma vatoenda kunotsvaga zvombo, vatoenda kunotsvaga zvakati. Saka kusatsvaga zvombo kwaChamisa kana kuamba hondo, tisu tiri kudzoka totaura mashoko ekuti Chamisa wakanyararirei, wakatengesa nyika zvinotaurwa neZanu. But zvisiri izvo ari mashoko eZanu PF. Nokuti Chamisa sei asina kumutsa hondo, saka akatengesa. Chamisa sei asiri kutsvaga zvombo, saka akatengesa. Kune zvinhu zvakawanda zvinokonzera kuti Chamisa urege kuamba hondo random, kungoamba hondo zvechiwaiwai. Kune zvinhu zvakawanda zvavanostada vana Chamisa kuti kungobuda achingoti ndautsvaga zvombo, pane zvinoitika.
kune zvinhu zvakawanda Chamisa zvaanotarisa kumasi kupofu kumasapota zake kumhuri yeZimbabwe kuti hondo inozoguma sei inozopera sei. Kune zvakawanda zvavanotarisa kuti ZANU-PF wairi kuposa kuti nyika ive nehondo. Saka vachamisa kana tikataura isu vana baba Chinogurei, but ivo nema-advisor avo, ivo nechikwata nekabineti yavo, ivo neshamwari dzavo dzedzimwe nyika vanozviongorora vozvistadha vozvigarira pasi voona kuti pane zvinofanira kutanga kutungamira kuenda mberi zvatinofanira kupedzisa. Zvehondo ndo zvinozova last kana izvi zvaramba. Saka nepfungwa dziri kutaurwa neZANU dziya dzokufurira vana veZimbabwe kuti Chamisa akapuhwa mari, isusuwo vanopikisa ndobva saka kutaura kuti chokwadika. No, kangatireke kuti kana tikafunga Chamisa ngaamutse hondo, mangwana otofuma ari paDRC apa inokumbirawo zvombo. Mangwana otobuda mupepa ari kuZambia ndikukumbirawo mauto. Mangwana otobuda munyika itonzi Chamisa aenda kotsvaga hondo, kuronga hondo. Andizvo hondo inorongwa underground, hondo inorongwa intelligence wise, haingorongwa public. Kungosumuka kungotaura so. Nyika ine mutemo ainoshandisa Chamisa akangoda kutaura zvisina basa maringe nehondo, maringe nekurwisa ZANU. Nyika inoshandisa mutemo ainoshandisa ZANU-PF inobva yakutora kuita mutemo wokurwisa Chamisa, mutemo wokuparadza opposition, mutemo wokurwisa vana veZimbabwe. Saka zivai kuti hondo haingoshambadzwa, hondo haingorongwa pajekerere, hondo haingotaurwi pabanze, hondo haingotaurwi pazere vanhu. Hondo Chamisa haangotaura kungotaura sepwere kungozhangandira kuti ndakutomutsa hondo. That's why muri kuona vana Jobo Skala vari kusungwa. Jobo Skala hondo unogona kuimutsa, but Jobo Skala une hasha too much, une chiwindi chakanyanyisa chiri kumba kushaiwa nengirikini kuzvibata, kushaiwa kuzvidzora. Saka ndo zviri kumupinzisa mukamwa mampere, zviri kumupinzisa muhondo. Jobo Skala ilida chaira kakwana, iwe ilida chaira kakwana, iuto rakakwana pariri paya. Zvaari kuita zvinoitwa aine paakatsika, aine paakamira. Dai zvidzani mauto mamwe ari kuirana nawo kana dzimwe nyika dzaakachidzana nadzo dziri kuirana nadzo kuti dzakangomira end time. Jobo Skala unokodzera kuti aite zvaari kuita izvozvo, nokuti ina iye unokoziva ndicharwirwa kana ndikapinda pacrossfire. Saka Jobo Skala une hasha maningi nepolitics, une hasha nezvekuitira muZimbabwe. Jobo Skala we are too much hungry. Saka zvinhu zvake zvese ari kuzviita in hungry nekuda kwechimiro chenyika. Hakuzi kuti akaipa ari kutadza aiwa kwete, but ari kuzoshaiwa control. Iri kuramba yakaita kuti vanhu veZANU-PF vawane pekumubatira, vawane pekumutevera, vawane Jobo Skala vaifanira kuita zvinhu zvake ari silent, ozongobuda kahwani geza kuti akundikane, akashaiwa hana. Hakuna demonstration inoitwa in 1 week 1 month ichidaidzirwa. Hakuna demonstration inoitwa gore rese vanhu vachidaidzirwa. Hakuna demonstration inopinzwa vanhu murodhi vasina security yemauto kana yemapurisa. Hakuna demonstration isina zvombo zviri parutivi zvakagadzirwa kuti kana vanhu vachinge vakarwiswa vanokwanisa kuzodzirira. Saka geza hauna kukwanisa kuzvidzora semunhu mukuru, wakazhangandira, wakakasika kuzhangandira pfungwa dzake. So zvavakaita geza zvinourayisa vana veZimbabwe zviya, zvinochekeresa nyika nokuti iye unenge wakahwanda uri safe. Otina povo isina pfuti isina zvombo murodhi, but maprogramu ana geza anga ari right, pfungwa dzageza dzanga dziri right, ende pfungwa dzake dziri right, but nehasha dzekurwiswa muZANU maanga ari, nehasha dzokusapuwa zvinhu zvavanga vakanyorerana nekutaurirana pavakabvisa Robert Mugabe, nehasha dzemaposition avanga vachirwira muZANU, nehasha dzezvimwe zvinhu zvaasina kupuwa zvaakawesta, ndo zvakamupa kuti aite sokunge anoda kuita sokunge anoshandisa povo, kushandisa mutemo. Povo haigone kuda inotungamirwa nomutemo, saka mutemo muZimbabwe haushandi. Saka geza aifanira kushandisa pfuti kutungamidza vanhu mberi, pfuti dziri mumashure. Ndo zvakarohwa geza izvozvo, ndo zvichiitwa vanhu vaSkala. Geza haasi mbwende, haasi nyope, but hasha nekutungamidza ma emotions ezvinhu zvamunenge muchiitirana hazvigone kumisa chinhu. Skala ari kuita ma-emotions ezvinhu zvaakaitirwa neZANU kana zvaari kuramba achiitirana neZANU, otarisa chimiro chiri kuitika munyika. Saka ma-emotions iwayo manje ari kuita kuti Jobo Skala unogona kupupa, but kwakupesina kwacho kana pasina zvombo, kana pasina nyika dziri kumudhifenda achingoda kurwisa nemuromo nematare, unosvika pakugwadama chete ende vanosvika pakumuhwina, pakumupedza.
Saka Chamisa uri kuziva zvaari kuita. Musafurirwa nevanhu veZANU PF vachiti Job Scar anogona kutonga nyika. Vakuda kubvisa vanhu kuna Chamisa kuti vaise vanhu kuna Job Scar. Vakuda kurwisanisa Job Scar naNelson Chamisa. Zvinokonzera sabotage yevanhu vanopikisa ZANU PF vodivhaidhana munyika. Ndava vanhu vachada Job Scar ndiye anoita. Vanhu vamwe vopedza Job Scar oneta futi woti Biti ndiye anoita. Biti oneta futi wopedza woti nyoka yemabhunu akubuda ndiye anoita. Wopedza woti Chiwenga anoita. So it's a confusion. It's a confusion iri kupinzwa mukati mevana veZimbabwe. Kuvhirikidza vanopikisa, kuvhirikidza opposition, kuvhirikidza vanhu vasingadi ZANU, vanhu vanovenga ZANU, vanorwisa ZANU. Ndo vanenge vadivhaidhana, ava kwaBiti, ava kwaMonzora, ava kwaShabangu, ava kwaMadhuku, ava kwaNhingirikiri kwaBiti, ava kwaUltimate Ncube, ava kwaChamisa. So vese vanhu ivava kana vanga vari 100, 10 apa, 5 apa, 3 apa, 6 apa, 10 apa. Chamisa osara akabata vanhu 60. Instead yekuti abate vanhu 100. Mamwe mapate ese aya wana ZAPU wanani vese uko vadivhaidha vanhu 40 vese vaenda uko. ZANU PF yasara ine 80. Saka zvese zviri kuitwa izvi mazuva aya makanga vatokenga vakuti Salos unogona kuita president wekumatebeleland. Inyaya yekurwisa Chamisa iri kuitwa yese neZANU PF. Inyaya yekusarara vari kushayiwa hope pamusoro paChamisa. The same zvavari kuita pana Chiwenga. Vari kushayiwa hope pana Chiwenga kuti Chiwenga ari kufungei, Chiwenga ari papi. Saka zvinhu zvavanotaura mazuva ese kuvana vepovha veZimbabwe, kuvana veZimbabwe, kumasapota eZANU PF ndezvekuda kusvibisa Chiwenga nekushoresa Chiwenga nokumhurisa Chiwenga nokutukisa Chiwenga. Nyaya yavo ndeyekuda kuti vatsvage pane njere dzaChamisa, vatsvage pane njere dzaChiwenga. Saka ndoda kungotaura vana veZimbabwe kuti musanyeperwa, manyepo ekuti Chamisa akazopuwa nhengi, Chamisa akazodai so, Chamisa akazodai so. Ndo vakamurayira vanhu, ndo vakamubira maelection, ndo vakamubayira vanhu majekiseni, ndo vanhu vakamuparadzira mamembers of parliament. Pamanguva emaelection ndo vaikambena vakaumba bato rinenge raChamisa. Masisi akaenda kumaelection ari maviri. Mamember of parliament aikwikidza ese ane mazita ebato rimwe, same name nemusoro waChamisa ese. Chamisa akaenda kumakotsi vakamurambidza kuti vakavafurira makotsi. Bato rimwe rakanga rakabutswa raishandisa musoro waChamisa, fensi yaChamisa nezita rebato raChamisa kumakotsi. Makotsi abva asapota bato iroro. Shabangu chaiche akandiri general secretary waNhingirikiri, munyori mukuru webato zvanga zvingazikanwa nenyika yeZimbabwe kana vanhu vese. But Chamisa Shabangu akabudira kotu, Mwanzora akabudira vachimushandisa. Iko zvinezvi vanhu vakauraya Mbone Ncube havasi mujeri, vanhu vakauraya Chitsunge havasi mujeri, vanhu vakauraya Pastor Masaya havasi mujeri, vanhu vakauraya Nhingirikiri Mo Blessing Ali havasi mujeri, vanhu vakashungurudza vanhu kumasvingo havasi mujeri, vanhu vakashungurudza vanhu kuMashist, Mashwest, Matebeleland havasi mujeri. But vana madzimai eshandiko vari mujeri, vana Mapango Mapengo vari mujeri, but havana munhu wakauraya. Kungoti Mnangagwa ibva 2030 haiti imhosva inodarika munhu akauraya munhu iyoyo webato rinopikisa. Maelection akarigwa zviri pachena. Kata Senda yakapa umbowo wokuti maelection opposition yawina. European yakapa umbowo opposition yawina. SADC chaiyo yemuno muAfrica yakapa umbowo wokuti opposition yawina. African Union ikati opposition yawina. Kata Senda European Union and nemaorganization mamwe ari munyika chaiwo vakati vanonyepa, vanobira, vanonyepa, vakavenga ZANU vanonyepa. It's a lying. Vese vanonyepa. European Union yonyepa. Kata Senda yonyepa futi. Okay, nyika dzevarungidzo. Ko African Union yonyepa futi. Ko SADC yonyepa futi. Ko maorganization ari munyika macho futi amakapesera makushungurudza kupera kwaita maelection akanyepa futi. Saka vanhu musafurirwa opposition ZANU PF bato rairi kurwisa. Saka makaona vachiita sokunge vanyanoka zvimagrupu zvokuti vabvise vanhu kuna Chamisa vaise kuna nyoka yemabhunu. Vanhu vakati kuna nyoka yemabhunu. Vakaronga Chiwenga Gesa akauya vakamhanya vakaita songa vari kusapota Chiwenga. Vanga vari vaitumwa kudivhaidha vaita songa vari kusapota Chiwenga. Vanhu vakabvisa vanhu vakati kuna Gesa. Vanhu vakabviswa futi vakati iko zvino watanga futi. Vakuti skala.
nyaya iripo tikasangwara muZimbabwe tinokonzeresa division isingaiti, confusion isingaiti munyika. Zvangofanana namai manjana kufunga kweitemba muriswa ungakonzera kuita komanda wemauto enyika here. Ikoko kwanga kune vatedzeri vaValerius Banda, kwanga kune vatedzeri venyika vakaenda kuhondo dzakasiyana siyana muAfrica munomu, vakarwira vakadefenda nyika, vakadefenda Zimbabwe vari makomanda vari mageneral. Muriswa wangoti tosha kubva mukutraina boxing uko, mukutraina bhora uko, otongoyamba kutukamira macommanders nemageneral anga ari mavice nemakapteni makoporo kumauto. Unozivei kutraina fitness chete, otoziva kudzira nyika defense. Munonyepa kunokonzera nomukahondo kumauto uko. Wakuda kudzingwa manje Mnangagwa kuchidzingwa nemauto manje. Wakufarisana chinana muriswa wake, ende muriswa akaita kutamba anourayiwa nemauto uya. Ngashambiswe zvinhu zviri, ngakwete kubatiswa magetsi. Ndosa anga achitukira Chiwenga, anga achigadzira ground yekuda kuti awane post yekunyengera kuti apowe nemukana muZANU-PF. Wakutamba nezvinhu zvisiri izvo manje. Unourayiwa nemasoja nevakomana uya. Kune intelligence yeSARS kuya unobatwa masikati machena uya ukaurawa uya. Shame. Tinomuchema masikati machena Temba muriswa uya. Unoita mufushwa masikati machena uya. Autokwani kana kuita ningirikiti chachana kana koporo kumauto chako kana kuita sergeant. Shame muriswa na Mnangagwa, my God. Posi ya inorema iya ndo nyika. Kutora nyika chisamaoko amuriswa kana iyo zari inopandukira masikati machena ka. Wanongotoka 6 months muriswa kanopandukira ZANU kaya kanotora nyika kaya. Ai. So no utenda mazvita. Ndi baba wachino Gurei.